madoka mabuja akanaka tauya anonhawo dzomanhoko dzanyasi zuva rechigumi noribodzi mwedzi uno wakakunguruma. Ipapa bato reZANU-PF rikuita kuhwadziwa fani nokujiwa kurikuita mamwe mapato akawira sarudzo akawira rusununguko musarudzo dzavari kuita munyika dzakatenderedza Zimbabwe, nyika dzosadhaki. Waagonyanya kuhwadziwa fani nokujiwa kwakaita South Africa zvakaipa kuti iende kobatana noabiyawo wariwo DA noamwe mapato ya wendo huno rikaitira takaringa wagototi iwo ya takuramba takavhura dziso kuti tione kuti tobatsirana sei nomapato akawira rusununguko hwenyika dzomusadhaki kuti warambe wachipenhuka pazvigaro zvawo. Charamba takaringa edu kwazvinenge zviri kuenda. Apawo wamwe wekuZimbabwe wari kunyika yeZambia kuRusaka wagoti wada kuita zvokuratidzira kuti hurumende yaMnangagwa iri kuita tusvinuba. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Kwai kwaburika ipapa kuti wakuru wehurumende yaMnangagwawo wagonyorera nyika yeZambia tsamba kuti ireke kugobvumidza ivo vanhu vari kudaita zvokuratidzira kuti waite zvokuratidzira. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. Tinenge tichikunyepa ipo zvinenge zviri kuitikapo. Jameson Timba nowabiyache wakasungiwa zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi wapfuurayu wachindorimo mujere. Kwai ipapa dare guru munyika rati wabenhuke musi wechipiri nokuti paribe kuzikana kuti sei mapepa owachuchisi aribe kupinda nhongowa. Aidiwo bumbiro romutemo rinoita kuita kuumburudziwa chaiwo mumatope idi nowakuruwa. Rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinenge zvimboperera kupi. Wanhu wandoramba wari kundokwenyana ipapa nyasi nokuti paburika kuti mukwambo waiye Mnangagwa wadya jena anzi nodare guruguru munyika Supreme Court aje jena hache panyaya yezvinhu zvache zvanga zvakabatiwa nowozimura. Kwainga abenutsiwe zvese paribe kana chibodzi chiri kufanira kusara. Aiyo kune mutemo wewamwe nomutemo wewamwe yawo wopahuma nowokugodzi wanosiyanisiwa idi unotozvionera wega nekuti awangopahuma awangokugodzi idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe hedu takandozviringa ipapo. Kudare nyasi kwaendesiwa wanhu wana wanosenza kukanzuro yeguta reHarare wari kunzi ndo wanhu wagopa Mike Chimombe pabodzipona Moses Mpofu basa rokuti wanhadzire maraiti omugwagwa. Kwai pakatobuditsiwa nokanzuru mari inoita mamiliyoni mapfumbamwe chaiwo. Iyo mapepa yacho aribe kutekaidziwa zvino. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichagwisawo ngani izvozvi kutoti pano nyaya apa. Mapurisa aramba ari kureketa kuti wanhu vanofanira kuita tuzvino kana vari kutyaira dzimotika. Wagoti iwo tsaona yagoitika nozuro paruwa papa inge iribe kumira zvisvinu zvekutoti wanhu washanu ndo wazopfa nozuro kwakapfa wana mubodzi azopfirawo kuchipatara paribe chizvino. Mazita awabuditsawo wanhu vari kuti Kayla Munene, Lois Rushizha, Stephen Ngozha, Violet Mesa naJoyce Mundogwinya. Mweya yawo ngaizorore murugare idi yawe arambe akawanyaradza wasarawo omhuri nokurapa wakakuwadziwa ipapo. Zimbabwe Anti-Corruption Commission yagotoreketayo kutoti tiri kurangarira zuva romuAfrica rekuizana nowori Africa Anti-Corruption Day. Apa iwo ndo vari kuita yekugarira hawo hwii kuita tuzvino nayo corruption yacho. Aidiwo rekai tirambe takaringa ipapa unotoona kutoti kundoreketako kuti wagonziwa nezvavari kuita hawo asi wachiziva kuti paribe chavari kuita. Uyu anoferefeta zvinoitika muhurumende nomumapazi ehurumende. Auditor General aburitsa gwaro rinozvokuitika zvakaitika zvawakaferefeta wakaona mukupera kwegore rapfuura. Mabuja
tiri kumboizumuna, tomboigarira, tomboipepeta. Mangwana tinenge tiri kudurura zvinenge zviri kuburikamo imomo zvaakaningisika akaona zvakaita kunyangariwa. Gadzirirai kutomwa mapiritsi BP wanohana nhete, nokuti panenge pakaita kunyangariwa chaiko zvinenge zvichiburika imomo somakore ese. Higher Life Foundation pokare Delta wabatana kuti wape chipatara choMupiro zvinhu zvokuseenzesa kubarisa wapwere kuchipatara chana mai wakazvitakura, zvinhu zviri zvomari inoita mazvuru makumi mana 44,000 US pachirungu. Tikuti makorokoto, tikuti maita basa pokare kuneyo Higher Life Delta wanogadzira doro nomadhiringi. Kanzuro yeguta raHarare kwaiya gonziyo ino motika dzinosvika 203 pachirungu dzavari kuda kupinza pasipo shamu yokutengesa. Kwaiya anenge ano mari tsvinu ndiye anotenga. Warume ipapa kutori nevanhu vazhinji wakatoita kumirira kutoti kaiti dziboye, kwai dzimotika dzindodziya dzavanenge watora, asi dzosayamuridza anozouya koti motika yangu dondipa iyo. Mabuja apa pachaita kuchema vamwe, kuhwadziwa chaiko zvisvino. Tikaiti rambe takazviringa hedu kwazvinenge zviri kuenda zvichiperera. Wozesa wagonziyo wakutenga magetsi mamwe kubva kuMozambique pokare nokuSouth Africa. Magetsi avari kutenga kwai ari kusvika mamiliyoni mawati 200. Zvakagara zviri kundodaro, tozviziva izvi. Paribe chitsva, paribe chinyowani, garoziva kuti amai mukadzi wabambo idi zvakaita kunyangariwa. Tikaiti rambe takaringa kuti inopera sei ipapo. Kwai kuwisana kunoenge kuchindoitika imo mubato roZANU-PF kwakonzeresa kuti umwe anga aripo ariko akamira nosimba panguva dzese achiita zvokuita kuti bato rizikane kuti riripo, tendai charuka. Kwai ari dunhu hwaidi. Kwai agonzi tichamudaba kuti amire, ari kufanira paumirira bato, ari kudidi ambomisiwa unhengo hwache. Zvinhu zvacho kuita kunge heno mhepo yandovhuvhuta ikandofuridza ikabva yaenda. Idi rekai tirambe takaringa kuti zvinombopera sei. Mapurisa agoburikayo achireketa kuti asunga wadzimai 5 wokuhwedza. Kwai wasungiwa kuti pano vhidhiyo rakaburika nozuro wachikuba kamwe kamubvana karipo kana makore 17. Kwai wakakakuba kusvikira wakati tasa kwaukabisa mbasha dzese, kwaukadira mvura. Idi zvakaita kuoma. Tikaitione kuti zvinopera sei. Asi kwai wana wacho wariendesiwa kuvabereki wavo nokuti wari pasi pemakore 17. Mubodzi ndiye asara nayo. Idiwo hwendo huno anenge achindoti taitongora. Tikaiti rambe takaringa kuti zvinenge zvipoera sei. Tinoramba takazoringa tichikunyepa nozuro kunhandare yendege yokumapopoma Victoria Falls Airport pachirungu. Kwai kwakaita mwoto, asi uri bekugwarasha zvinhu zvakawanda. Tiri kutenda wakachimbidza kudzimura. Womutapa Investment Fund kwai ipapa wagoboya mari yawapuwa nokambani yeNational Oil Infrastructure Company NOIC. Kwai kambani yawapa mari inoita mamiliyoni 2 anozvuru 200, $2.2 million pachirungu. Kwai mari kayo kuti ndimi waridzi kambani, saka tinokupayo kana tasenza tikaita mari tobva tambokupayo imwe, tikasenza tikaita mari tokupai imwe. Rikaitione kuti zvinombopera sei, kuti zviri kuitika chokwadi chaizvo. Rikaiti rambe takaringa kuti zvinenge zviendepi. Apa zvomutambo ipapa kwai wakomana wanotambira chikwatacho makepekepe chaFarai Jero ZANU-PF pokare wakomana wanotambira Dynamos wazobenuka wese kufundira pokare nokunadzirira mitambo yawo nokutoti wazopuwa mari dzomwe dzowapfuura nyasi. Tikaiti rambe takaringa hedu kuti zvinenge zvimboperera kupi. Tikaringa dzirikitika pasi rese, nyaya yoZimbabwe nosarudzo dzayo nozvirikiitikamo yaendesiwa kudare roparamende romunyika yeSouth Africa namusi maimani. Rikaitione kuti zvichapera sei ipapa, nokutoti wari kuti tikuramba takadzvanya chaiko. Tikaiti rambe takazviringa izvozvo kuti zvinoenda nokupi. William Ruto
aita zvokurutuka chaizvo. Wendo huno aita kunhadzirira wabiache saizi chaiyo svinu, nokuti abva adzinga makurukota ese akati ndichaudaiba, makandivhiringira imimi ndimaita kuti vanhu munyika mutadze kuita tusvinu. Munhu wese bva adzingiwa kusiya kwomutevedzeri wache pokare nomunyori mukuru mudare racho iroro makurukota ndowega wasara. Rekai tione kuti achapapedza sei. Wamwe wari kundoti wadzinga wabiyako newe ibvawo ipapo. Rekai tizvione kuti zvinopera sei. Asi ndiye anonzi akadenha mangwiro. Anga ari pekufungira kuti vanhu vachaita zvawakaitazvi. Musaite kudherera. Zvinondoitiwa kuZimbabwe basi ikoko. Rekai tione kuti zvinopera sei makore mamwe mazuva ari kuteera yaya. Tiri kuona mumwe anokona kugwa chaiko akaita zvokutamba. Umwe anoita TikTok kuUganda atonzi achapinda makore 6 chaiwo achipika jere. Kwai nyaya ari kupikira kwainjokuti agoreketa mapwapwa achireketa zvakanyangara pamusoro paiye Yoweri Museveni, mudzimai wache nomugwecho wache. Pakaita kunyangara dzimwe nyika aidi zvinoita kunyadzisa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Uko tikapinda paCameroon papa, Paul Biya ana makore 20 noribodzi 91 pachirungu ari kuti iye ndikuda kupinda pokare musarudzo dziri kuuya makore mairi anoteera. Ana makore 23. Akabva atoti ipapa anyengerera nodare reparamende akati imimi chigarai tangomisa sarudzo dzoparamende dzomuramba muripo ipapo. Apa iye hache kuti nyika yacho anoitonga sei, nokuti anogara kuFrance kuEurope ndiko anenge ari hache nguva zhinji anoita kushanya kunyika kwache. Apa ndiye mabuja aidi zvomuAfrica zvinoita kuhwadza chaiko. Kaitirambe takaringa kuti zvinopera sei. Kambani yoMicrosoft yanangidziwa kuti kwairi kudzima dande mutande rotsamba mbozha dzevanhu vokuPalestine pokare nodande mutande roSkype revanhu vokuPalestine. Tikaiti zvione kuti zvinombopera sei ipapa. Paribe chizvino tinenge takaringa hedu. Wazhinji vanhu wamirira manji kuti mutambo yeEuro final itambiwe. Tikaitione kuti mbani achahwina, asi wazhinji wari kuringira kuti chikwata choEngland chigohwina. Tikaitiramba takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvichiitika chere kana kuti panenge paribe. Takadaroka mabuja chirekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.